Hi guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, mazepe arwadziwa zvikuru abaita live achitaura nyaya yake naMai Mazowe. Mai Mazowe never. Handibvundusirwi nemunhu waida kuvata nini. I'm not stupid. Ndakavaudza mai vandikavanyarira kakawanda. Atizvo naMai Mazowe havasi munhu ari right zvachose. Sisi Mecky vachadzoka very soon because company yaMai Mazowe ichavhara. Mecky kwataugwa status yaMecky yakaburitswa naMai Mazowe vachiti vakapa zvene uyuyu chirwere. Guys, matigimu nayewo anzizvoni kwanze anodiwa naMai Mazowe nekuti ane zvinhu zvakanaka. Olenda pakataura kuti company yaMai Mazowe ichavhara. Kwakanzi aiwa inhema uko Maitt vari kuchema naMai Mazowe nekuti Mai Mazowe vakavaitira visa renhema. Dzese dzichazitaura pano guys, don't go anywhere naika. So nyaya yesiwo esi mazepe ari kuda kuenda kulanzo naika. But mazepe akuti aiwa ka Mai Mazowe vakapa Mecky instead of COS. So avangodecide kuti aiwa nhasi achava expose achivaburitsa nyaya dzavo dzese. Mai Mazowe allegedly kuri kunzi ka guys vanodana nevakomana vadiki. Asi munhu ari married ka vanodana nevakomana vadiki and vakatoti vaitoudza mazepe uyu vachitaura naye vachitomutora sebesti yavo. Wanga usiri ubestika uri clean musakangamwe panyaya iyi. Mai Mazowe vaitoda mazepe. Vanhu vakataiwa kamazepe uriti mukono chitsamba rafuta. Mai Mazowe havangadi iwewe. Mukadzi mudhafu wese uyu angadanana newe here mazepe. Hakuzi kurwadziwa here nenyaya yesiwo yesu wakuedza kuda kukanganisa zita remunhu. Mazepe akati bodo regai ndikuudzei. Mai Mazowe vaifonera mazepe vakashama kwai kana vachibva kunogeza vanosvika voshama hembe dzavo dzese vachizora zvavo mafuta vachisimudza nyama dzavo vachiita silo vachiedza kusejusa ani mazepe aitonzi kwai aikarara nemudzimai wake. Mai vaya vaifona ka due to time differences whatever aitofonerwa otosiya mudzimai wake mubedroom omai anogara mudining kuitira kuti aentertain Mai Mazowe. Izvi zvaingozviitira siwo yese guys, upenyu hwakaoma. Masocialites emuZimbabwe atoreducwa kuita zvinhu zvakadaro, to do anything for COS. Chero uchinzi entertaina munhukadzi usingazivi just for COS. Mazepe ari kuti aiwa ndaita izvi zvakwana. Mai Mazowe vauya vakandibloka. Anditi vandibloka ndarwadziwa mwoyo ndibva ndadecide kuti aiwa zvazokwana Mai Mazowe mandinyanira. So vane masecret avaitaura and unoshaya kuti zvakaita sei, but unenge uchiti wakaona shamwari yechirume. Anditi saka kana uchitaura namazepewo unenge uchifunga kuti utaura nemunhu rume haazoburitsi nyaya dzako, but atsamwa kanhasi ndobva atanga panyaya yekuti mai ava vanodana nemuNigerian, vanoenda vonorara nemuNigerian wavo. Pane pavakaenda vakanorara mota vakandopuwa 700. Vapedza ipapo vakatofonera mazepe vakatomuratidza zviitiko zvacho zvakaitika ipapo. Mazepe uyu une mavhi 11 aMai Mazowe vachiita zvinhu zvakadai. Vapedza ipapo ndobva vachestira sisi Mecky muNigerian boyfriend yavo, since ivo vakuda kuti vashingirirane neboyfriend yavo yekumagonyeti. Handiti vane boyfriend yavo yekumagonyeti yavari kudanana nayo. Saka vabva vaona kuti aiwa beta ivo vadini vawandire kunoku kumagonyeti. Kuri kunzi mupassport mavo mune zvidhindo zvakawanda zvekuuya kuZimbabwe vachifambira mufeso kumagonyeti. Vanombosangana futi nemufeso kuCape Town ndoko vakazosvika vakatambana naMazepe naMatigimu. Alright. Matigimu uyu ari kunzi kwai une zvidya zvakanaka. Matigimu mwana waSabhuku. Mai Mazowe vari kuda futi Matigimu nekuti kwai kunyika dziri kuroko vakadzidziswa kuita nevakadzi pamwe chete navarume. Zvinorwadza guys, inini handiri kungoripota ka nyaya ina handinyanyoziva zvemukati, but kuona mukadzi mukuru akadai ane musha nevana navazukuru achipinziwa munyaya dzisina kururama dzakadai hazvivapi chimiro chakanaka. Dei vagona vasiyana nekutamba nevana vadiki vanenge vana mazepe vachiri kukura, because unodhiregewa down nezita rako. Vapedza kudaro ndobva
akatumira swaga kuti atukane nani naMazepe. Mazepe achibva ati aiwa swaga ari kunzi ane V11. Aiye Mazepe uchidanana nani vachivata ikoko naswaga. Mazepe ari kuti aiwa yanga iri skiti. Iwewe kana uchifunga kuti une mapikicha angu ndakashama, ini ndichashamira ipo pano paFacebook kuti vanhu vazive kushama kwangu. Iwo gosara kurilisa manudzo acho indadini ndatoratidza nyika yese zvandiri. So apa ari kuti ari kuda kunorwa nani naswaga. Ava nyaya dzacho dzakasangana intersections kani. Ukuwo Maitt kwanza vakabhaniwa for 2 years kupi havakapuwa visa re2 years rakazovabhanisa because Mai Mazowe vakaita visa refeki vachishandisa mapepa efeki. Actually vakagadzira visa vachishandisa mapepa efeki ekambani yavo iyi iri kunzi yavhara. Iyi kuri kunzi sisi Mecky ngavatsvake plan yekunopinda muasylum. Zvakakonfemwa natete Mildred, zvikakonfemwa zvakare natete Olinda, musikana mukuru wenyika. Anditi akati zvoni ngavapinde muasylum vagonyoresa kuitira kuti panonzi 100,000 yevanhu vaiva vari kuzopuwa mapepa kuchizovharwa masiwo ese kuZimbabwe avapinda pai musystem. Alright, nyaya dzacho dzakawanda. Asi Maitt decided to just keep quiet since vari pa-cleansing journey yavo. She's not getting involved munyaya dzanaMazepe idzi. Ketina ari kungoti pusha Mazepe wagona chistereki kuti tiva expose Mai Mazowe. Mai Mazowe allegedly kuri kunzi vanopiwa ma7,000 nevanhu each 7,000 yemunhu wese ari kuda COS. Vapedza ipapo voindisa vanhu pa visa risina mahours. Chikampani chacho chocho ndo chiri kubvako. Mai ava kwaye vanenge vane mapounds akawanda vanotoratidza Mazepe bank balance. Imi hamusati mamboona zvakadaro imi. Mhosva anozopinda sei panyaya iyi? Mhosva kuri kunzi ndiye akazorwa chekubutswana ichi chamachira nasisi Mecky. Ini ndiri kungoripotawo ndozvataugwa nani naMazepe. Ndikati nini mastatus avanhu asi ekudini ekungoexposa, but nyaya yavo yekuda masters vachishandisa zvinhu zviri sensitive zvinorwadza. But sisi Mecky vari kungonzi be careful nekuti uri kutamba nesineki under the grass. Madambosszim panyaya iyi varipo kuchinzi vakamboconfida muna Mai Mazowe. Actually Mai Mazowe tried to be madambossi's friend. Ndobva vatanga kuburisa nyaya dzamofela nechichi. Saka kuri kunzi mai vakangoita shamwari yako vanofarira kuburitsa nyaya dzakawanda. Saka Meckywo aitamba naMazepe namaTigi muCape Town. Ndobva akandoburitsa nyaya dzakawanda achiudza Mai Mazowe. Mai Mazowe vauya kuvisit kuzoona Mecky. Ndobva visa raifanira kupuwa actually COS raifanira kupuwa Mazepe richibva razopuwa chini Mecky. Nyaya yacho guys yakasangana. Saka so far kuri kunzi Mai Mazowe vanga vachida mukomana uyu Mazepe achibva avaramba. Ende anga asina kuvaudza directly kuti haachadi, asi aingotamba navo because haitira COS. But iko zvino ari kuti bodo guys, weekend ichanakidzai.